ende mama zvinoona kizoenda mutonoti ndamgoma joro wakaita sikudaro amenoyo mandomuziva kuti aufungeni zveupenyu asi pange iri unanyatsonaka idzi singaite conversation mandedzera kakonda iwe unongedzera nini mai vako ukudzaini mai vako Isikanswitha. Tulibhalise. Kuzi ukuthi ndandangenzara isingaiti apa wanongobika nasi chiwo. Unokudya rewe. Ndakarara ndadya manheru baby but ukuona kuti chi ameno zvinongoitika so munhu unongonomuka unenzara ndo ndakarara ndichishandiswa manheru kuda pamwe waro ndamuka nenzara baby. Sadaro kandi. Saka pauri unifungire. Kwadi umboti mushedza mwana wewe unozanu ti abito. Nisha mwana wangu zaire gondo. Aiwa ngati mudedzeya. Wani yega mwana wangu andoda. Kwadaro manje ndine vanguwo. Sadaro. Awo ndiwa kwawo intuda kubikirwa na Nisha mwana wangu. Vese vana but Nisha ndiye mwana wangu cheche wandoziva zaire gondo mwana wangu cheche ndiye wandoda kuti andibikire. Chimudedze. Mudedze mwana wangu. Nisha mwana wangu. Nisha. Dedi. Achimboya kuno mwana wangu Sorry. Zimandara rangu. Maskera se Dedi. Tasira mwana wangu asire se. Maskera bo mama maskera se. Ribo. Ndiri bo koma ngatsamwe. Ndambotsamwe. Shuwa ere mama. Ndina ndotsamwe zvangu. Mama, alright mandidedzere naye Dedi. Mwana wangu Zara ndofunga namboudza mama vako kuti chi vambondibikira but tine mashoko atatsozopedzisira takutotaura zvokuti ndosaka ndazongodedzaiwo mwana wangu ndikati mwana wangu zaire gonda uya tese andibikiri wese kozi inini ndane nzara handingabikirwi najuru naqueen Million ndo vana ake vanga chinti vandibikiri. Iwe sotara udaro nezvevana vangu iwe. Mama naDedi kana makunetsana pamberi pangu munenge muchirevei kana muchidaro.
Nangu vana ava uri kuona kuti chimwanangu vana ava vari kundishungurudza havazi vana vangu ko vana havazivi kuna baba vavo here naimbe iwe ukatemwa unodana nababa wako ka zvonetsa pana pawanzwa inene dadhi ndachamwana mudiki panyaya idzi apedzera naye nemukadzi wenyu achazi kuti muchasvamisa sei. Mwanangu uona iwewe chaungatoitaka ndechekutoti sezvo ndanga ndichimbonzwa nzara paipayaka ndakutokumbira kuti iwewoka utomboramba wakagara ipapo totombofambisa nyaya iyo yotombopera. Waona mwanangu kozi inini sababa wako mwananguka ndiri kushanda but mari yese yandiri kushandaka tarisa joro anodyisa sadza anodya mapleti mangani ka anofa kudya. aiwa asi mwana wangu azivi baba wake here joro. Iwo baba wao ita sezvo baba wao zvapinda papi pa vana sei vasingazivi baba vavo iwe sei wakaita vana vasina baba iwe vana vasingazivi kuna baba vavo. Ini mwana wangu anoziva baba vake ini baba vake ndiri pano ndinomuchengeta ndototadza kuedza mwana wangu kuchikoro chine mari inodhura kuboarding ndiswera kubhadharira Queen Million najoro. Eka aiwa havazi vana vangu ndikuda vane saka vana vangu ndevako futi indakada iwewe baby but handina kuda vana vako handina kuda vana vako ngavaende kuna baba vavo. Asi dadhi saka mundoti vana vachivaenda vanogara kupi? Havazi vana vangu mwanangu indikaita sei iwe ndiwe mwana wangu wega zairegono ndiri kutadza kutokuti iendese kuchikoro chinodhura kugara uchidya uchimwa tii nemazai baby. I know dadhi but zvatongovapo ndezvekuti makutongofanira kutongoteka care nevana ndopega pawangotaura zvine musoro paubva ugare ipapo. aiwa ina handingateereri zvekutaura mwana mudoko mwana ndiye anofanira kuteerera zvekutaura baba vake inisa baba vake. Kana usingafunge uda mwana ite sei? Ina handingachengeti vana vasiri vangu ndochengeta vana vasiri vangu hazvibudi kuchengeta vana vasiri vangu inini joro naQueen Million vanofanira kuenda kumba kwavo. Iwe kumba kwavo panapa ndopatori pamba pavo paneni pane vana vangu wanzo. Aiwa uri kuona kuti inini hanguka hasi kutombofara mwoyo wangu hausi kana kufara kana kuita sei. Vana ava vari kundishungurudza pano pamba vari kugara vachindishungurudza zuva nezuva handisi kana kurara mumba umu iwe unozviziva baby kuti handisi kana kurara mumba umu bp yangu iri kutoshuta izvezvi ndakatonzi nadhokota ndiuye ndizopiwa mubhedha uku but izvizvi nekuda kwajoro naQueen Million. Joro udi asi nai mama nadadhi ndozvamandidedzerere kuti ndinzwe nyaya dzenyu. ameno kababa wako vakuchinja nyaya vakatiti uvabikira vakuchinja nyaya ameno zvapinda papi shona wangu handimbozvide pamapana mukadzi wangu kuti ndiri kuchengeta vana vasiri vangu vana handi vangu iwe unoda inini ndoda iwewe nemwana wangu watakaita ava vasi vana vangu ndoda iwewe nemwana wangu nisha watakaita chatovachengeta ivavo muchida musingade. aiwa ina ndichengeti mwana asiri wangu ndaneta ukaona ndakupopota udeso mudzimai wangu ndaneta navo vanavo kana chikafu chacho vanodyisa vanavo makuseni masikati manheru ati ndio kushandera saka unofa kudya. aiwa havasina chauri kushanda vanavo havanangana chauri kushanda tikatarisa nisha izvi ndiwo ndatodedza ndatoda kuti mwana wangu andibikire havanangana chauri kushanda vana vakaenzana aiwa vasi vana vangu indichandikuyanza kuti vana ava vaende kuna baba vavo sadza rinodyiwa najoro musati rikutamba naro pano pamba togarisa kangari pawiki kukura mwananga uda kukura rite jaya joro ndiri kumutadza joro anodyisa sadzoro. Daddy, you are taking things too ways. Mufuna ngonzwisisa zvekutaura naMoms. Mwanangu tokuzofunga nemwana unyanga inini mwoyo wangu unorwadza mwanangu kuti iwewe mwanangu dai uriwe baba iwewe uchichengeteswa vana vasiri vako unonzwa sei ndiri kunzwa nekusekwa mumaraini. Yes, I know, but mufuna ngozviteerera. iwe vana vacho vangu uri kupi vamwe vako ari kupi? Inanya handisi kuziva kuti ari kupi. ndambokudza kuti vana ava vane musikanzwa ndosaka ndisikakugara navo pana handisvidi. Jora mwanangu dedza mazi vana vako uya panapa. Jora mwanangu yakande mwako vana vatere ndovanda mwana anonditireyo ini mwana wangu wandoziva ndi one chete nisho zere gondo ndiye mwana wangu chete wandoziva panapa. mandara yangu nazijaya rangu kana ndivere vano boys dera vanangu mazvazededi taswira wasira semwana kaswera yese mishi zviri sei? kuema muri kupi naimi? atakagara zvedu panzao mungave magara mega here? amene nachimudza handemumba titanzimba munotonhora mama mumba mune muchitonhora Ai mosho kutonhorawo
Zvakana nishando zvakutotaura kuti. Munenge munorwara imi muri tu. Mama mukunzwa zvaanenge achindiita. Temberi zvakanaka kani. Haiwa, nei baby. Patiko sweetheart. Ndipaga $20. $20. Uda kushandise. Kutengera vana hembe. Uda kutengera vana hembe. Mwana wedu nisho. Mwana ndatifana vedu wana. Wedu wandinoziva ndinisha inini handi. Atina vana wedu wandinoziva ndinisha mwana. Ndi vana vangu here. Ini beba handinaye mwana akadaro akaita sajoro na Queen Million. Taziya kani vanokanganisa. Chimira iwe. Handina mwana akadaro. Vachitaura zvinhu basa. Andikuona kuti mwana ari kutotipindura ndichitaura. Andikuziona mukadzi wangu. Kuti mwana ari kutipindura ndichitaura. Iwe ndiwanumba muno. Chimira kani. Mwana mama wedu awa. Andikumunzwa mwana wako. Nangotaura mwana mbiki kani. Ndo zvandikuudza kuti vana ava ndidi kuvaona pano. Handiteereri mwana uyu. Mwana handiteereri. Mwana mbiki endo uda kutsana naye here. Joro hanzwisisi. Imi hamusi vana hamuzivi kumba kwa baba yenyu here. Iwe vatani. Million, hamuzivi kumba kwa baba yenyu. Amen. Bvunzai mama ndo vanokuziva. Vana ava hauzivi kumba kwa baba vavo here. Zvoubvunza ndidi handitongodi. Baba vavo vari kupi vana? Ubvunza. Ndoko vanofanira kuenda kozi panapa pazi mamba pavo panapa pamba pangu newe nemwana wangu nisho. Navo. Na mama wedu. Aiwa, imi hamugari panapa enda kumba kumusha kwenyimi. Kana mama edu ari pano isusu ndo patinenge tiri. Aiwa, ipapo ndinoramba kuti mimi mofanira kuenda kumusha kwenyu kozi inini nemwana wangu one panapa anonzi nisho. Imi mali kuzivi kuti ndimi wanani. Sesadza rinochiona joro ndamuda. Iwe ndopozvida zvamemichita pamapanapa. Sara mutaura mega. Sisi ende yedu na mama wedu. Siyo kazi. Ude muno mwende. Azvina basa. Enda kuna mama wenyu. Mama. Enda kuna baba wenyu. Muanzo ndokuze kuna baba wenyu. Enda kuna baba wenyu. Patitejise mukudaro demangowachengeta. Mwanangu, avazi vana vangu ava vari kutipedzera chikafu panapa. Handiri kuona kuti iwe ndoda kuendesa kuchikoro chinodhura kuboarding. Ndoda kuti iwe utozokwira ndege mangwana ugozondichengetawo mangwana. Asi ndiri kutotadza kuendesa kuchikoro chinodhura nekuda kwaJoro na Million. I know daddy, but onai vana vari ngori panapa pamba. Vari panapa pambaka but ini vandishungurudza saJoro hanzwisisi mukomana uyu hanzwisisi hatombonzwisisi zvachose mukomana uyu hanzwisisi ndosaka ndiri kuda kuti vadzokere kumusha kwavo havazivi here kumusha kwavo. So daddy, vanofila sei kana muchivadaro vakagara apa havatoziyewo namutori kumukadzi wenyu? Mukadzi wangu ina hana problem. Kozi iwe kati mama wako ane problem inini ndiripo. Aiwa unenge uchikanganisa mwana wangu. Kozi isusu takaita iwewe mwana wangu wega zairebondi. Kwete kuti ini ndozounzirwa imwe trailer iri kuuya ine vana 2 Joro na Queen Million. Aiwa hazviti. But daddy, mungofanira kungovachengeta ndo the only option itongoripo. Kozi hapana. Ona inini ndiri mwana wenyu I know, but mukadzi wenyu munomuda. Hapana option. Uri kuona mwanangu, mama vako indinovada zvisho mwana. Asi uri kuona kuti vana ava vana inda kutofamba ndichisekwa mumaraini nevamwe varume kuti iwe unoita basa rekuchengeteswa vana vasiri vako. But isusu tikurarama life here vamwe here isusu daddy. Tikurarama life yedu mwanangu, but inini life yedu iyo yatiri kuda iyo ndo yandida kuti tiite inini nemwana wangu wega iyoyo. Kwete kuita life nevamwe vana vemumwe murume ndikuchengeta imwe mhuri kapo. Vana ava vakaita mari dzavo unoziva mwanangu havandioni vana ava vanobva vatotiza kuenda kumusha kwavo. Fanikisi iri zigomana iri rinobva ratoenda uyu musikana wawe futi anobva atororwa obva anetawo kwavo azondichengeti vana ava. Vanotondikanganwa vana ava. Iwe mwana wangu vatoshande basa ripamusorosoro. Ava vana ava chero vakanoenda vakanotsvaira mutauni havana basa. Havana kana basa. Inini havasi vana vangu mwanangu. Inini ndoti ndanizo this conservation. Mwanangu. Inini ndakuenda. Sare nenyaya dzenyu kozi iyena handingambozvikwanisa nditoriwo mwana mudiki. Wanondisiya ndegere mwana. Daddy pedzai nemukadzi wenyu. Idzi nyaya dzakadai so ini ndosaka ndakambozvitaura mhani mune mukadzi uyu kuti kana ndade iwewe hazvirezi kuti ndakuda iwewe nemhuri yako yese nevana vako vese. Aiwa ndikuda iwewe chete mukadzi uyu but ameno zvanoita mukadzi uyu amen. Ndazvitadzeni vana handisi kutombovada pano kana kutombovaona handitomboda. Asisisika handimbokunyeperei life yatikurarama panapa ka ini yanditadza inini Vangu mahwana wasombonzerera mama kutaura shamwari patatiri mumba.
ndizvo zvanogara ndichitaura namama kuti zvonzo vatirakidzwa nababa wedu ngavambotirakidza kumusha kwedu. Kana ungobva tese namama wacho ivo vanomudiko munhu akadai anenge achingoharasa vana vavo. Tobva tichiendepo kwamama wavo anoyasodzera vana plan tobva tichiendepo. Vanoisha ineiko plan yacho? Saka kuti vanoisha ineiko apa kumusha kwedu hatimbokuziva. Hatinaona plan muzoti zvinhu zvikutondinetsa. Ivo vangani kwasingazivi kumusha kwavo zvaurikurarama zvakanaka. Mama unoita nezvei? Mama unoita nezvei panapa? Vanongotengesa kurodhi panotingoramba takagara tichidai so. Saka mari yekutengesa inokwana kuloja kubhadhara kana one room uko. Saka zvatigara tiita panapa zvokunakidza. Hayi zvatondinetsawo zvatombofunga kuenda namapurisa but hapana kana zvandingakwanisa kuzvita. Amene yopfunga icho tine mazisimba tombovabatsirana tombovasunga netambo. Sisi pfungwa dzenyu dzidzi munotikwadzisa sisi. Ndikuudza zvamwari mashatiro atakaita zibaba riri munana zifista mashingiro atakaita kutonge ameno kutonge chimwe tofana kumutaimira tofana kuvataimira vakavaraiwa. Ndiri kuzvinzwa zvangu but nemashatiro akaita zibaba riri ndienda kutotya nene kuti ndicho ndopa makagara apa? Baba. Makagara muri kuitei ipapo? Muri kuitei ipapo? Vana vasina baba muri kuitei ipapo? tikutaura nyaya yadhedhi. Iwe ndambokuudza kuti cheka loan uko uri kuitei panapa? Acheka udhara. Ndakamuudza nezuro ndapfuura neikoko kuseri kwemba uko hana kana kucheka loan uko ndakakuudza uri kuitei panapa iwe. Dhedhi bhemba rachona rabva rachoka nepakati. Ndosaka usingazivi baba wako. Ndosaka usingazivi baba wako. Iwe ndakakuudza kuti diridza mukati wakadiridza rewe. Sorry dhedhi. Asi kutaura newe. Ndakakuudza kuti diridza mukati wakadiridza rewe. Ndakadiridza ndedhi amusono makatotera. Woda diridzwa 10 pabed. Dhedhi kuwana nishano wachiita nezvei apa? Aziona ndinodiridza sei apa ndisandacho. Izvozvo zvekuti hausati wadya ndine inazvo. Dhedhi ko nisha ari kuita nezvei mumba umu? Nisha mwana wangu ine ari kuverenga mabhuku. Ari kuenda kuchikoro ari kuverenga mabhuku. Iwe ndakuudza kuti imimi hapana zvamunoita panapa imimi hapazi pamba penyu panapa. Sorry dhedhi alright. Inini handina basa nazvo inini. Endai kumusha kwababa venyu. Sei musingazive kumusha kwababa venyu? Tinombobvira tazviudzwa namama kubvira tichikura izvi. Haiwa. Ini nisha ndiye wandoziva kuti ndiye mwana wangu chete. Ima nditombodi kana kune panapa. Hamusi vana vangu, hamusi vana baba vangu imi. Sorry dhedhi, sorry. Kumusha kure kunosvika chingwa chaura. Sorry dhedhi. Muchecheya. Toka kuno. Sorry dhedhi. Ndoda kumbokupai punishment vane makajaidzwa kambokupai punishment pamba pangu panapa akupai punishment mesi iwe chorewe ne1,000,000 ite ma-press ups ite ma-press ups Sorry ka change ma-press ups ite ma-press ups 1,000,000 ite ma-press ups choro ndorwa munhu neshama izvezvi ite ma-press ups dhedhi, sorry. ite ma-press ups ite ma-press ups hapana zvamuri kuita ndowedzera shama ite ma-press ups dhedhi ndaneta. apa hapana zvamuri kuita ndakuchinja apa hapana zvamuri kuita ndakuchinja hapana zvamuri kuita kwadamai mise maoko mudenga kwadamai mise maoko mudenga kwadamai simuzai maoko makaisa mudenga kwadamai simuzai maoko mudenga kumusha kwenyu dzekupi ndiudze ichocho Handikuziva. ndobvunza mai venyu mamuzivi kumusha kwenyu here haudzivi kuna baba wako iwe hauzivi kuna baba wako iwe manje nhasi makaura pano pamadaura zoti inini ndini baba wepanapa ndini baba wepano pamba ndini ndinotonga panapa Kuti sorry dhedhi ngawai. ndatisumuka nyatsogwadama usumudze maoko mudenga bata musoro zikisai batai dumbu ndati batai musoro mesa ndakuchinja munhu wese ngakunguruka achienda kumuchidzoka kuno kungurukai mumwe kumberi mumwe kumashira achiteera kungurukai muchienda kungurukai muchienda kungurukai nyatsogadzirisa makumbo ita makumbo straight kungurukai muchienda dzokai kuno uri kuita zvokuti apa iwe joro ndokuroga ruzindo dzokereu vana vanoneta mani ndamboona vana vanoneta hello vatiza vana iwe joro kuirimile
vanonetsa vanoenda kupiko indi kuti vanhu vatenderera pa vakutiza kuti izvizvi vachatiunudza mai vavo zvandanga ndichivaita ameno azvo ameno wachiko mwana mukungo sosoda Mama, musoro wangu kuita kunonzi kurwadza. Sorry kanu kuwambomwe here mapirisi. Handine ndiri kubva zvavabuda makusena anozombobvira wadzoka. Kwada undiudza ndaikutengerere. Mama, ndaonanga manga muri busy zvisingaiti. Ndaita busy pamwana wangu here. Unoita bowanga. Mira ndichanoutuma namukoma wako andinokutsvagira ndi. Maybe unye zuva chete mama, but handinoita bowa. Kuti udaro? Aiwa unoita mushana. Zvino wanga wadya here? Ndambodya hangu but kudhara ndambodya. It's okay. Mira tizonokutengira mapirisi. Mama, kuchikora kuri baba. Go straight to the point, guys. Ukangorowa imimi vanangu vandoziva imimi hapana zvamaita. handitanga masoja chichikungurutsisa Sorry. mama ndarowa Sorry, chinyarara, sorry. Nashinzwa mama baki ngati peipana mama. Tena nada zeduka na mafiti kiti mama. Ziri nani mama tuone kurowa tuofane kurowa mama. Unoziya papa vaingo zvavari ngogara ingatishingei vanangu. Tina mama. Abatukuta nenzara mama. Nenzara mina tunodikana. Nenzara mama. Aiwa chinyarara kana. Nita kuona munhu wakanyarara unenge ukangochema apa ndiyo muombe. Anyari baba. Nenzara. Pochena nobika. Anira sisimuka mwanangu yakara. Simukana. Uyo mwanangu yo. Sorry yanga. Mama tanenzara. Kazvinza chinyarara nai. Manje kana tichema musikudya. Amusikudya kana mutichema. Tanyarara idzo mangu. Toshinodiwa kashi. Saka pati kunobikeko nei mama? Handipane raisi, vamwe unobika. Nazive jore ufa unotengira mumwe wako mapirisi auzwa musoro mamuchizvisiya here. Koime muchigara kori tuko mumwe wei. Ndanga sara Mumbai ne mama. Mofa ubatana pamana apa ndimi vana vangu mimi. Saka mukaita zvoudhonzerana manje hapana kwandikuenda baba venyava ndi baba. But iwe unopfa utera vamwe vako isi. Ndiri kuzvinzwa mama, but nasi handisi kukwanisa kubika, nasi ndivo vari kukwanisa kubika. Kozi inini ndikurwara. Tikapinda manje tinobika togontanga kutorowa. Aiwa mondishedza kana. Akatirowa kani mama. Uyu.
Tinoti kushizete vachitirova. Notishedza vambokurovei kana ndiri pavambokurova hapana norova mwana ukana. Jona unechiruma si ndokunyanyochema uye anyarara kudhara. Uyana achikochema ko. Haiwa handetobika. Mama tikikurowa. Hande. Nai, ndikochema nhema. Hanyazirume zikuru notigira sevarora uchichema. Handetobika. Sisika ndinekatirika ndiri kufunga sisi maererano nelife yatikurarama iyi. Katiri kacho karise ndekapi? Kozimu wangu ka toparara. Nezvatiri kuitwa nelife yatikuraramiswa nababa wava zvabva shata zvese nemwoyo zimbyara racho. Saka ngotiita sei nemwana wamai vangu? Ndanafunga kuti tiite zvemadrugs. Tikadaro tabata magetsi. Bata magetsi chiko saka life yatikurarama iyo kufana nazvo. Toga takavadhakwira zvekuti pese panongoda kunesana nesu chete ka. Ndakambokuudza iwe kuti pano vasunga netambo tovarova. Yena zvanotaura zvachonaka kuti but zvinoda takadhakwa izvi. But icho chine plan. Ndosaka ndiri. Sisi ndinokudayo sisi. Une plan. Saka toita sei zvinodhaka zvaito zvitora tozviwana kuti. Ndinekapondo kana sana namomo ende tinotenga chifoji. Vanotipa vanotibvumidzira ko zvine basa reko handi mari yedu chanonga chingoda mari ka kwaivo vane pressure yeko vanacho toya takadhakwa panapa tonyatsopedza nawo. Une plan ngatibaye. Good ngatibaye. Mukatuma mudechi amadiwa sikana saka kagara pa kuita sata sawa sawa gara pa kuita pasi sara gara ndo zvandomudira manje anofunga dai akapiwa doro iroro nhasi nhasi vanotiona padini nhasi vanotiona ikoko miraona achakubuda ishi mazuva richo rikupisa sei.
my God. Komogo dzezezviro sei? Wanzana mogo. Budisa mogo. Handina kuti moto, ndati mogo. Alright, budisa. Kuiwa. Kuiwa kan. There's a new super no. Kata ni kan. Bana jura kamu kata ni kan da. Ziyaka nazi tuite yokusunga netabo padogo. Padora kuti akasikirika kuti fendera nasi miraona. Kuda chi. Tepi. This young man. Drawings ka baba akanoti draw size yedino. Atipi type. Size yedino. Ima. Deng bias. Chef. Pizza ndikube. Ndikube. Zvakazara. Idafana kaita. Awa. Oh my God. Udezwa na mama. Ma. Ndaona. Ndaona. Actually, ndandike. Enda. Osa no. Osa no aqui. Unawakura sha. Ana warungu. Ngawatokura naimi. Asikana dai mungadaro mufunge wanangu. Tingasafara naye. Ena utinyasorakidza kuti wakuzvishandira. Singaite. Anofunga na mai acho kakuita kufara. Kudzidza kunodiwa. Emukoma jero wakangoti wose kudaro mama. Meno. Munhu wacho here. Uyo here joro. Ene mama zvinonakidza enda mutonoti. Emukoma jero wakaita sekudaro. Ameno uyo. Mandi muziyo kuti aufungeni zveupenyu asi. Pange iri unanyatsonaka isi. Singaite. Conversation. Mandedza pakondwa. Uroverei. Iwe, aushiri mwana. Iwe, unongedzera nini mai yako iwe? Miswa. Ukudzeni. Miswa. Ukudzeni nini mai yako? Ukudzeni shosho uroverei wewe. Tebe kuti ndinongedzera. Ena andizvide. Andizvide. Vakati kana ndapiwa Iwe. discipline. Discipline mwana wangu. Ukudzeni. Zvita sekuti ndidzinge tumbo. Vana vanonetsa handisitomboda kana kuona panapa. Phone number dziri kuramba mhani dzemuwangu. Ndamboti vanguya vangotorwa kunyangwe nemabhinya chaiwo chaiwo.
idzi imbwa chedu dzedza kana kuvaona vana ava panapa. Ha, mumwe wangu azotomubatika foni yake iri kuramba. Vana chero vakatorwa nemabhinya chero vakaenda, ndisitomboda kuvaona pamba pangu panapa. Havazi vana vangu ava. Iwe ndiri mai wako kwanza. Pasa sisi mai wako kwanza. Pasa sisi sina kukupa chini. Mai wako kwanza. Asi chini wane mimi chini. Chini nini? Mira, pap. Mira, tora. Mira, pap.
Mufundisi wakaramba. Ngati imwa hapa. Tora bata maumwe. Ngati bata maumwe. Kape kamwe. Bata hapa. Pachema, patitune. Imwa. Imwa. Ndakwerenga. 1. Imwa, ndone utsinye wewe imwa. Iwe ne wewe. Imwa. Kape kamwe. Imwa hapana kutema. Hapana kutema mwanangu, chinyarira mwanangu. Takuti udai. Takuti mudai. Iwe terera iwe. Tena zandu kutaura iwe. Iwe. Mazana kwa atirira. Bata bodoro rako. Iwe bata bodoro rako. Iwe. Dai. Tezera sandu kuita. Tezera sandu kuita. Bata. Imwa kada. Imwa. Iwe ne wewe. Wewe ndutati imwa. Uyapa. Iwe ndara iwe. Iwe. Uyapa. Iwe. Kasa kada ya. Ngati mwei ya. Ndakambokuudza kuti Saje mkonyo wazwa. Wape. Mira tu atichija nopa nao. Wape mbatizie. Iwe. ichi atipute. Wabadizie unza hiyo. Atipute Wabadizie unza. Ngati. Shuta. Mwanangu badiza. Unza mwanangu. Ngadara mai wako. Mai wako ndiani. Ungaputa pochi. Iwe badaba. Shuta. Bakona Badiza. Iwe. Shuta. Kuti iwe. Gara sakata. Ngati shuti. Yatsika manje. Napita mkati. Iwe. Ausati madako. Iwe. Kwa baba. Mai wako uzandidaro wewe. Mai wako ndiani. Ngati mai wako ndiani. Imwa. Unezita kusutizwa woda. Iwe. Moshangu yere. Konse vada vako. Ndakabukudza vada vako varuditsa vachakabukudza. Wana wako ndiani. Ndisati kuramba izvozvo iwe. Ngati ndakabukudza. Awasati wakuta. Sumuka baba. Sumuka mire. Sumuka kuno. Sumuka baba. Sumuka mire. Sumuka. Dauda. Iwe. Sumuka. Iwe ungachamdurura nika. Sumuka mire. Sumuka. Dauda. Tezera sandukuita. Kuti vana vako Dauda. Ende. Amai wako ndiani ngoja kudai. Ende nayo temba. Ai temba ya kudai. Iwe kasema. Dauda ende. Ende. Iwe. Dauda. Never see that. Never did you one. Two. Ende. Daburi kausika 700. Adishamu. Enda hapa iwe. kutaurwa mwanangu. Wakamdenga iwe. Wakamdenga. Ende. 1. Ende. 2. Ende. 3. Chimbosorora. Yeah, good. Yeah. Takunzwa nzara manje. Yeah, wakamumudza chini. Iwe nyarara unakuru timbo town. Nyarara sasa ushaka wakapenga wanzo. Mai wako nini? Iyo mai wako ndakunzwa. Mai wako ndakunzwa chena nobika yo.
Iwe ini sudah Macron. Berarti bisa Macron. Ayo baikku. Yey. Ya. Ini apa tu ini? Iyo apa ni? Nawa presap iwe. Enda mau kerja. Taksi amu. Apa presap? Iwe. Ada dia mana awak? Ada dia mana awak? Ende. Ya ni shona. Ende. Dai. Dosa nanga ite reso. Ende. Nasi pakai. Muribana wangu wa nini? Dai shona. Ende. Joro mwanangu kapoderu. Joro kapoderu. Saro. Joro. Kapoderu joro. Kapoderu mwanangu. Na mwana wako nazi wewe. Famba. Iwe famba manjoro. Mwanangu gani? Mwanangu Joro za daru. Mwanangu ndiani kwa iwe. Iwe Sasa baba kana. Sumuka iwe joro. Zinohanda. Usanze uchema zote Kukushukuru. Jera sharuka. Ukushukuru nani kwa? Itazukita pana. Young man. Ticha mwana wako young man. Iwe. Preza twirana. Isachipagere tinoro wewe. Isachipagere. Isachipagere tinoro. Pia mrata usada uti. Uchita siripo wewe. Ida why this? Ya, mrata dauboka. Hiyo. Yeah. Tatizo kwani? Bosa mwanangu joro. Milioni ndokubira wanangu ndokubira. Musadaru wanangu. Uchiri kurangarire yo mrata. Ndokubira wanangu Kurangarire ere. Ndokubira wanangu. Press up position. Ndokubira wanangu. Akatitiza senda mrata. Iwe. Umburuka. Iwe zikudzidziwa. Ndokubira Mwanangu ndiani kwa? Umburuka yeye. Umburuka ndo ndakuregerera umburuka yapo. Umburuka. Ndokubira mwanangu. Umburuka yapo ndakuregerera. Umburuka. Itezi unizirato tikuirana tisku abusana bana. Kuna zikuti wana joro. Zogai. Joro mtase zoga. Yo usikite. Yo. Ida. Agudna tere. Agudna. Bezarao. Wanangu. Ida. Dividerishoa. Musadaru. Udekupe ya kwezwa. Ida. Ndokubira regerero. Tikuirana wani. Ndokubira regerero. Sumuka yapo. Ndimi mune kupenya kwebva. Pugama. Hands up. Idadi andichazviite futi. Tibatane maoko. Ndomlengero. Iwe ati mudenga iwe. Mwanangu Mudenga. simunza maoko mudenga. Mudenga. Ndima mako Newewe. Sabati mwana iwe ausigonereo. Itemeka. ya. Nasita kunzwisa. Idati sorry. Andazviite futi. Zvandakakutatsira Achazvite futi. anjozviite futi. Ita ndochikatsuka iwe. Ndatotsoka yoni. Ya, wataura. Ya. Ngatsoka. Iwe ukwenepi. Iwe taura. Ndochikatsuka yenyu. Iwe. Ndandichindatsoka. Uyasatanzwa. Uyasata. Ita ndochikatsuka yenyu. Ndandichindatsoka yoni. Ya. Asi vana vanonditei naimi. Amana. Saka ndopa ndichagumirira kuita ushungurudza nevana vandakazvara ini. Aiwa. Mwari wonekai. Vana vandakazvara ini nikuita undishungurudze ini ndindovabikira ndovaitira zvese sasa vanondishungurudza kudaro. Mwari muripi asi chimbooneka asi mumhuri yangu Mwari. Sandisiya ndega Ishe. Ndatadza ndega ndichakuone Ishe. Ndatamudza nevana vangu inini. Vana vangu here Ishe. Vana vangu here. Akanditira izvozvo ka. Aiwa uri kufara. Zvina basa asi Mwari ndoziya chete kuti vachapindira. Ndozvandoziya vambondisiye ndakadaro.
Munhu andiona hapa. Chiko chinombonyatsoitika but already takabatikana kamhomsa. Wabatikana but ndambonotaura nawo. Ndambonotaura nawo. Oh ya makadini kulezongo. Tipana makadiniwo. Tiripo muchindiona ndasvika pamuri kudai indire zvandaonawo lezi. Maona ine mkombe. Ndangoona hangu ndichifamba nerodhi ndikangoona kuti magarira makaita aya mune zviri kukunetsa. So mungakwanisa kuexplaina here zvinyatso kuitika ndinzwisise because ndiri kuona makabatikana zvisingaitiki. Mukoma wangu kumba kwaunambomira zvakanaka. Zvinoda kutsanangurira ise singaziyane nemkombe. Zvinoita Mwari handiziviwo pamwe Mwari because ini ndotonzwisisawo situation yenyu because magarira makaita apa sisika asi kunakidza saka ndaunzwisisa pane chii chiri kunetsa ndiudze isisi ndiudze. Haungokumba kukunetsa vana vari kumba uko vanditambudza. Kumba kwamuri kugara here kana kuti kwamuri kugara nemurume wenyu here kana kuti kwandogara mufunye mukoma. Chii chikunetsa gurezi nditsanangurire ndinyatsonzwisisa. Kunetsa nevana vangu ni vandakazvara ni vakuita kuti shungurudza kumba uko. Havasi kana kumbondiona mufunge vana vandakatakura 9 months nini vakuita kundishungurudza udaro here. Asi munombogara pasi here muchinyatsombotaurawo nevana venyu maybe pamwe imi munenge musingaone time nevana venyu. Notowana nguva zisingatomboite asi notoshaye kuti zvakabva kupi vana vatori vana vaiteerera asi hamheno zvangobva nekupi vatongotanga kungonetsa pamba. Okay Gulezi, so nangotanga ngotaurawo nyaya yangu ndisina kukudzai kuti zita rangu ndoitwani. Ndinoitwa Brother Soft Good ndo zita randoshandisawo. So makasununguka here kuti ndimbotaurawo nezvekuchechiwo makasunungukawo ndingokwanisa kutsanangura nezvekuchechiwo. Tapana nouziyai mukoma zvechechi ndo zvandikutoda izvezvi koza pamwe ndingatoitawo nani mufunge. Asi mimi kuona kwenyu wanawa chii chiri kumbonyatsa kuitika wozi ndiri kutaura zvekuchechi hangu but handinonyatsonzwisisa pawana apa. Chii chiri kunyatsa kuitika kuwana? Mufunge zvei vana vanga tori vana vakanaka singatomboite chigara navo zvakanaka asi hamheno zvavakangoita hamheno vakangouya mumwe musi vakatodhakwa kumba vachipute fodya ndoshaya kuti vakazviwana kupi neimi. Zvakaoma asi madi mambo siyawo mambo wadzidzisa wambosiyawo zvauri kuita izwanawo mambotendeuka mambo yo kuchechi kwedu. Kuchechi here mukoma tichauya hedu tichauya. Inini sezvanamborewa kuti ndiri brother chechi andonamata ndinonamata kuRoma. kuRoma? Ndo chechi andinonamata so ndachiona hangu zvisina kumboipa kuti tikangonamata oteseka asi pamateererawo nyaya yangu ndafarawo. Takateerera zvemashuwa takambokusvika hedu but sezvo matikokawo brother chatouyawo tokushanyirai. Alright. Kana matenderana nazvo aiwa ndinofara zvingeta asi nini hanga ndichagare nokutendawo nekunzwisisa kwamaita asi nini ndichagare. Koma kutoenda rege ndifambe ndingopedzisa hangu urwendo rwangu rwandachifamba. Ko zvazvadiko kuti mumbosvikawo pamba pamwe mumboonawo zviripo mufunge. Tinotenderana nazvo zvokuti ndisvike kumba kwenyu but time ndodzanzanga ndicha asi sezvo ndiri nini ndauya ndikanzwawo nyaya yenyu hazvina kuipa tokwanisa kungoenda kumba kwacho tombonoti kwakamira usei. Hamunenge mabatsira mufunge koza kumba kwangu naanombomira zvakanaka izvo zvanditomboziva kuti kukuita nezveikoko ndatongobudawo ndatoshaya zvokuita. Regai ngatifambei tiende timboonesanawo pamwe ungakwanise kunzwisisawo pamwe vana venyu ungatendeuke. Nafunga iwe itawedachika itawedachika mira itawedai miro iwe sacheme
Dada iwe. Dada tasau. Yode sana kaita. Dada. Kusika hapo usidzoka. Dai, bwana. Usidzoka. Mwanangu ngatende. Iwe ndivisiwe. Ende. Iwe. Toya yako shamumbo romun. Ende. Manjuma, ende. Baba. Mwanangu huyo. Iwe. Nakudira wawa. Ende, baba, ende. Na ende ndima. Iwe. Mwanangu. Yato jamba mle ngokushona soko. Ukwende ndokona tabuda ukwende iwe. Enda kamjalo. Iwe, ende. Bamba iwe. Ndo muremi ya kulezi. Ndiyo mufunge wana zviri pamaperi mushauti ndoita sei baba. Zvakatoma naimi. Utodi. Utadi kusvika naimi. Panosvikika ere papa? Nemi mukati ari manda ndatowana munhu anondibatsira makuitene. Zviri kuba kwedu mufunge mukoma. Totagosvikawo kuonawo vana vacho. Hai, zvakuzvikwanisa. Kusvikika nditausvika vanhu nemukoma. Apa ndakatitemba imi munogona kubatsira manje kana makudai makuteka. Kulezi sishesheni nditobaika na moyo wangu but rega ndinosvike kuna pasta ndinombotoro pasta aiwa pasta vanogona kunge kwanisa kubatsira ndipika pamusha because handizvikwanisa. Koma kuenda maundisiya ndosara ndititei pahondo yako vakazondita zvikita vamwe nei. Please kulezi ndikudzoka ndonotora pasta. Sadaro mukoma handeitese nekuti ndikasara panzvimbo yakadai vanosara vachindita sezvikita vamwe atinge ndeitese una mufundisi mukoma. Ndabatikana asi zvisinei hande. Mie mandigonera mufunge. Hande. Zvinhu zvacho zvakaoma. Ita. Ya. Ita iwe. Itasema na chidiki iwe. Itasema na mbiki. Iwe itasema na mbiki. Iwe. Itasema na mbiki. Ende. Nayo. Ya, waisitoka ngwaraka. Ya. Andise manga. Sadari mwanangu churi. Mwanangu ndiani? Ndaza tukuramba iwe. Jamba. Mwanangu ndiani? Ya. Ndatubatikidza nhasi. Mogare pasi. Ya. Mwanangu mbogara pasi. Ya, chimwezorere 1 minute. 1 minute. Mwanangu. Kwakanakere mwanangu. Wafamba zuwa lichipisa wadaiso. Kwakanakere. Kugonake kumfundisi. Zviso zvenyu kudaiso ubva matangi hazvisi kufara kwakanakere naye. Atinofarira makadiyo zve. Singadorebesa nyaya yamufundisi. Ava sisava baba. Ndanga ndiri kumba kwavo. Zvanhu zviri kumba kwavo. Kumhuri yavo. Kuvana vavo right kubvira kuvana vavo. Vacho. Zviri kumba kwavo zvihombe. Saka ndosaka mandiona ndasvika panapa kuti mumboendawo maybe pamwe dambudziko riri kuringapere. Aiwa iyi nyaya yakanaka mwanangu. Unondiziva inini baba vako handingakurasise kubva kare chaiko mwanangu inini handikurasisei handitika. Inini ndiri baba venyu makandivhotera inini kuti ndiite mufundisi wenyu saka handingarase mavhoti enyu mwanangu handiti. Saka inini manje ndava kuenda nemi mwanangu ndinobatsirana naamai ava. Saka matimai avanonzani? Nonzi mai moyo mufundisi. Saka inini amai ndinonzi mufundisi nakoza nditi. Saka ndafara nekukuzivai. Ende iroro ndiro basa rangu, vanondiziva kwese uko nharaunda rese vanotondiziva kuti inini ndinobatsira nditi. Saka iyi nyaya doko yanditi amai. Haimba yatiro yematamendzira takaita se takaenda zvedu.
ndasvika ndopamapacho apa mufundisi. Alright. Ndivo vana vachona vakarara. Ndiva mfunge. Ya vana vacho mabasa akastika. Jora hey asikana mbotsa jora hey jora Queen Million imimukaya saka panguva ino yevabereki ka nemi mukoma ka ndokumbira mumbotibatsirawo muchiimba nditi ka timboona kuti mweya mutsvene ungabata basa iri tingomutsa vana ava vanomuka musatya nditi vanomuka saka mungatibatsira kukoma nerudo rwedu mazambara I praise the Lord. Iwe wezinotaka hauna simba mukati memwanasikana uyu. Iwe wezinotaka tatibuda aufuna uyo wane katabo komana iwe sijaya makazi majaya mtaprofita kwete kutakwa makazi majaya mtaprofita kwete kubata zvinotaka tinonamatira moto mweya wekuteka kaupere amen ufu nyararo mazambarariyo nyararo rudo rwa Jesu rwatisanganisa rudo rwa Jesu rwatisanganisa uyo na uyo wane runyararo mazambarariyo ane runyararo. Ndiri kuoneswa nemweya mutsvene zviri kunzi pane vasipo amai baba vari ku mazambarariyo ane runyararo. Imukaiga ntaona rubatsiro nei baba ingomukaiga ntaona rubatsiro kumukai nisha ndimuke ndite sis andei kutobatsirwa uko kubatsirwa nani hapana mfundiso wewe uzotibatsira dambudziko redu dambudziko rei musadaro imi nema musikana zvikiita vana vedu here ndingaenda uko kune mabhinya akadaro makude vana vatova vanhu handei kantobatsirwa tese tiri muri musadaro kantaona rubatsiro ndikutya mukadzi wangu ndikaona rubatsiro uko kune ngatisimukei kana ungaona ndikarohwa mukadzi wangu rohwe vatoita nisha muka mwananga handituna matiro uya kana handituna matiro hapana mfundiso waya uzotibatsiri apo hande kumba kana vatochinja vahande netaura kani mwana wenye hande kana vatochinja hande tongoita zviripo soranga vanhu vacho so Zambarariyo ane runyararo zambarariyo ane runyararo rudo rwa Jesu arisanganisa rudo rwa Jesu arisanganisa uyo na uyo ane runyararo uyo na uyo ane runyararo uyo na uyo aneliaro rudo wa Jesu arisanganisa
Jesu watisanganisa mazambarari yo haleluya mazambarari yo haleluya rudo rwa Jesu watisanganisa rudo rwa Jesu watisanganisa uyo na uyo haleluya rudo rwa Jesu watisanganisa rudo rwa Jesu watisanganisa. Oh, I thank you Lord. Oh, Mwari makachenjeka baba ndinokutendai saka izvezvi vabereki ndinokumbira munipo nguva yekuti mumbogarawo pasi ndikupakurirei zvandiri kupiwa nemweya mutsvene. Amen. Garai pasi. Ndisa tizogaira machiyaone chisikana garai pasi. Mwari munhu wangu kama pakati. Zita ra Jesu. Amen. Aiwa vabereka musi kunyatsotaka energy pateka mukaflow kasiri kunyatsofamba so panonyatsofanda kunyatsofamba mweya mutsvene tofanda kunyatsotaka. Amen. Kanopowa satani muzita ra Jesu. Amen. Praise the Lord. Muzita ra Jesu. Amen. Muzita ra Jesu. Amen. Saka izvozvo nguva toda kumbopiwawo shoko. Brother, tokumbiro mutiverengiro vashoko. Amen. Ayo. Tokumbiro baba vemba wambotiverengiro shoko. Ndingazi ndakanganisire baba ipapa. Aiwa, munenge musina kwete mambo kwete. Tenzi ngakuti. Amen chechi. Amen vanoda Mwari. Amen vasingadi Mwari. Amen. Ndazviona kuti varipo futi vasingadi Mwari. Ndiwo mwana uyo yanga chitinetsa. Bhuku yedu taipiwa kuna Maraki 4 hapana musoro weshoko. Tikutangira pa1 vhesi 1 yedu inoti nokuti tarirai zuva rinouya rinopisa sechoto. Nekuti tarirai zuva rinouya rinopisa sechoto. Ipapo vose vanozvikudza navose vanoita zvakaipa nevese vanoita mabasa erima vachava samashanga. Zuva richauya rikavapisa. Haringavasiri mudzi kana davi. haringavasire kana chinhu kana chimwe chete. Izvi ndizvo zvinotaura Jehovha wohondo. Izvi ndizvo zvinotaura Mwari vari kumusoro. Tunhamba. Asi imi munotya zita rangu. Imi munotya zita raMwari imi. Muchabudirwa nezuva rokururama. Muchabudirwa nezuva rekururama. Rinokuporesai pasi pamapapiro aro. Richakuporesai pamapapiro aro. Muchabuda muchitamba semhurudzo muchirugu. Muchatamba muchifara sehuku dziri muchirugu. Amen. Tsamba yedu zvino yaperera pano yatanga tichiverenga. Amen. Yakusira mukana uno kune vakuru. Oh, praise the Lord. Ngatiomberewo baba nokuverenga shoko kwakanaka kwavaitoko. Amen. Saka ino nguva rega nditi kwamuri baba naamai nevana nemimukoma mati panguva inoi imimi baba batei vana zvakanaka nekuti izvo ndizvo zvinodiwa mushoko raMwari. Ndiri kunyebere naye mukoma. Kwete mfundisi. Muzita ra Jesu. Amen. Ndinoti kwamuri baba muchiona mwanasikana wenyu uyu muchiona zijaya renyu iri muri imwe uyu zijaya harizi ntori haasi wanga. Mwana wenyu makatarisa mwanasikana uyu haingava fambi haingava chii asi mwana wenyu zvinozina Mwari mwana chipo kunobva kuna Mwari muzita ra Jesu. Amen. Amen church. Saka ino nguva ndinoda kubvunza kana pane ane charoda kubatsirwa kana kunyatsonzwisisa. Baba ungati ungaomberawo maoko here baba achisimukawo vaine zvaungada kuti bvunzawo. Amen. Nguva ino ndoda kungopa ruregerero kune vana vangu Joro na Queen Miliana. Ndokumbira ruregerero vana vangu. Aiwa, makatikanganisa. Ndini baba venyu vana vangu. Aiwa kana mwana wangu. Makatikanganisa upenyu hwedu. Chimbonyarareka baba chimbonyarareka ndimbotsanangura. Unaika vanangu ava baba vanzwirewo ngona nditi vanzwirewo tsitsi chimbofunga uri iwe wanga uri baba uchinge waomeserwa
nemwana waunenge uchitanga wachengeta nemwana waunenge wakumbira ruregerero uchinge warambirwa unonzwawo sei but iwe waimbozvitirei munhu anotadza ingoni makangotadza wani kubaba wairamba waita vasi baba vedawo vachitikungurisa kuseri vachitira mumwe masoja chigovapaiwaukana vakutsana ndokumbirawo ruregerero sababa venyu ndinzwirewo tsitsi vanangu ndokumbira joro ndoziva mwanangu ndakakupidikura dai muri vamwe ndokumbirawo ruregerero dai muri vamwe vananguka dai mangotsvakawo kanzvimbo kadoko mumwoyo yenyu tengere mapirisi nana kuregerera iwe kane mwanangu mapirisi amusana wangu kurwadza mwanangu wana mwanangu iwewo wa munhu mukuru mwanangu chiuraya mukomana pane mukomana ari mukati manditika ndokumbirawo ruregerero wochisiya murume ochirarama anditika mwanangu uri mumwe tingowana ukuva doko chete ungoregerero baba vako shuwa vanangu ipapo ndakakanganisa ndakakanganisa mwanangu ndobhokuitira zvakanaka wani mbiro mungoziso kutaura baba venyu munhu anozitadza zveshuwa asi ava ndi baba venyu avo munofanira kunzwisisana nawo takungovaregererawo zvete but baba tinokumbirawo ndingokurumaiwo nzeve mbichana anditika saka inini ndinoti baba vana ava vakupai mukana wekukuregererai sezvinoti inini tinoti nhasi kubva nhasi mava kutora uyu mwana uyu neuyu kuti vese munovatora vari sevana venyu vari vese vari 3 zvese zvamunoitira vana vangu vese but handisi kuti chii chavaita vana vangu vese inzwai baba zvese zvamaitira uyu muchimuitira vese avava saka imimi zvakonzeresa kuti vana ava vasangane nedambudziko ravasangana navo inyaya yekumabatiro amai vaita imimi baba mwana akasagara zvakanaka anofunga anobatwa nepfungwa pane mweya yakaipa yetsvina inoya inomufurira kuti mwana achitora zvinodhaka handitika baba tinokumbirawo mubate vana ava vari sechinhu 1 amen ndatenda Jesu wanisanganisa rudo rwa Jesu wanisanganisa uyo na uyo amen vana vacho ndinokumbira muripo mukana uno denga randiti izvi nezvimwe zvavanga vachitora zvavanga vachiputa iyi imweya yerima iyi ndinoidzimura iyi ndinoiramba iyi kubva nhasi ndinoti zvapera mazambara rudo rwa Jesu wanisanganisa rudo rwa Jesu wanisanganisa amen aiwa tinotora hedu nguva inoitombo namatawo tichitenda Jesu Kristu amen ndokwanisa ngobatana umwe kedu maoko edu tokwanisa kusvika panguva ino tonamata amen ngo zvino ngatitore hedu nguva yekunamata tichitenda Jesu Kristu baba tinokutenda tendai baba nekutungamidza kubatisa pano Jehovha nekubatana kwataita baba kubatana kwataita tinokutenda Jehovha baba tinokutenda Jehovha amen.